Mama. Oh, yeah. Mama, I never lost the Mungo home. Hello.
kuona ari vaiti zvokuti. Oh. Aiwa ndapamba mushe. Mukiumia mama ndisiya mama aya ndazotenga zvinhu. Ha grocery ndatenga revana. Zvazvo kungogara mba. Masoja nemapurisa ariko kani imi. Aiwa kana ukakona uchibva ku shop uine mapabhege shop right aiwa havana problem. Alright, vakoma baba emazvita. Alright. Yeah, I'm going to go to the